Ma kadi nimi. Kwa kadi niwo kwa murukupa. Ndawiona mai wangu abasukunzwa zvakanaka mira wo iri kuwanetsa. Vanorwara vari kurwara nei. Vanongo tipanenge vari vanenge vachingotange munhu ari kukuma kutange vanenge vari kupara para pasi zvekuti ndikasavatarisisa vanogona kutongozongo ndisiya vari pandiri papo vobva vaenda ndozotovabata vaakure. Totanga takutsvaka kuda kupa vamwe vanhu mhosva. Sesifunga kuti ngunika vanyamacala. Dzimwe mhosva dzacho dziri dzedu. Amanyamacala engawetu. Usapare mhosva mudikani. Ungavi lecala sithanda. Inoita kuti izobata upenyu hwako. Ezaenzi kuti vambi mpilo yako. Vazhinji vanorarama upara mhosva. Avanengi vaphila. Inozovabata mangwana. Azavabamba. Kana kuti inozovapa kurarama vari mukutambudzika. Kumbakuzani kuti vadhuveke. Zvine nguva yakadini mai vachitambudzika kudai? Vane 2 years. Zvakanaka. Iwe ungatadze kuzviziva. Ungatadze kuzvidi? Kuzviziva uyai namai tinamate navo. Ndinonamata muzita rako Mwari wamasimba mweya mutsvene. Ndinorayira mhepo dzakashata ngadzibve pari. Ndinorayira mhepo dzakashata ngadzibve pari. Ndinorayira mhepo dzakashata ngadzibve pavari. Muzita raJesu ndinorayira mweya wehuroyi. Mazviita nokutendeka Mwari wamasimba. Amen. Munosimbotaura nawo. Avatauri ava. Ndokumbirawo kana panaane mvura isati yanwiwa. Kana panaane mvura isati yanwiwa. Frighton. Makadini. Ndiripi. Ndiyani. Ndiyani wandi. Ndiyani kwe. Ndozi Mr. Mzawasi. Amai simukai. Ndira kuti mureurure. Ndoreura kuti iko mwanangu. Paguwa maitei. Hamchingofamba wangu. Paguwa. Ndirani guwa iri. Ndere mwana yanzati yangu. Nda kuti mureurure. Reururai. Ndanganchida hangu kufukura mwana yanzati yangu. Zvinorema. Musataure zvakawanda. Itai Mwari ndiregererei. Mwari ndiregererewo ndandisingazivi. Mwari ndiregererewo ndakafukura paguwa. Zvakanakai. Chuma chamakasirwa natete wenyu chiri kupi? Chiri kumba. Ishawire kumuka. Chuma ichi chinoda kuparadzwa. Amai venyu ava vanoroya. Mwari. Pane mwana wehanzvadzi akashaya. Saka hanzvadzi akafamba. Ndokubva audzwa kuti kana vakuiga mwana wako udai udai. Ndokubva aita zvaakaita sei? Zvaakaudzwa. Ava ndokubva vaenda usiku vakuda kunodii? Saka isiri kungota mai vanenge vachingokuma vanenge vachingodii. Vatori mune imwe world. Saka tavadzorera munyika yavararami. Iwe uri kurota uchidya kaiwe? Alright. Unowirirana sereki nawo kawo? Ndinotogara nawo. Alright. Uye nechuma. Thank you prophet. Zvakanaka. Nhaka iyi inoenda ichiita sei?